Duke Ngarivhume anozikanwa kuti aiwa, ndo vakomana veopposition, uya achiresponda kune mashoko akabuda muzuva ranezuro ekunzi aiwa, the 2030 almost a done deal now. Panguva ino uye achitaura mashoko ake pamusoro achiresista panhau ye2030 plan iri kunzi it is a done deal. Pakutanga kwegore rino tinoona na Virginia Mabhiza vari kuuya vataura mashoko achiita aiwa, paperwork takapedza, mazvatova maoko ana Ziyambi Ziyambi kuti vachipedza basa. Ndisati mashoko abuda chibva panguva ino, subscribe or like on the bell icon. Ngarivhume anobuda achinyora achiti, "Unonyepa iwe. This is the reason we must all come together as a people to stop this evil. The church, civil society, war veterans, labor, students, youths, political parties and the people of Zimbabwe in general, including the diaspora, must come together and be united." Ndo mashoko anotaurwa naNgarivhume, ndo mashoko ari kuuya achiti aiwa, we are going to resist this. But panguva ino toona kuti it is now long overdue. These guys vanongotaura pasocial media, "We are going to petition, we are going to protest, we are going to do this, that," but action iri kulacka. Tichitaura zvinhu zviri paground, these guys vanongouya vachingoposta zvamuri kuona izvi. Even vamwe vanhu vakaita semawar veterans, ana Bombshell Geza, vakauya vakati, "Guys, let's do this," they do not cooperate. Panguva ino toona vataura mashoko awa. We don't know if they really mean it, but panguva ino tiri kuona kuti ZANU PF iri kufamba nepace ende vakomana vacho havasi kumisika. Muchiona izvezvi vachitoti it is now a done deal, which means kana dzetori paperwork nezvimwe zvakadaro, vatowana a breakthrough kuti pachanoamendewa ndepapi, pachanogadziswa ndepapi. Vakomana vakutoziva zvese. But panguva ino people should have done this before this paperwork yapera. Vagara vakanopetitiona, vakanocampaigna same pace iri kufamba neZANU PF neopposition yange yakazviita. Panguva ino zvanyatso kuva valid, but let's wait and see kuti aiwa, vakomana vakarongei vaNgarivhume. Pina comment section yedu zvafungiro eni mutodii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like up on channel, on the bell icon.